Inini basa rangu ranangomirira panapa nderekutenda. Regai nditange kutenda imimi. Timboudza munhu ari paside pako kuti waita basa wauya. Maita basa zvikuru vabereki nekuti sapota kwamaita. Tine vanhu hatina kuita tega sezvambotaurwa namukoma wangu seTio Events. Tine vanhu vatakamira navo vatakashanda navo pabasa iro riri. Ndo vanangomirira kuti nditende ndikuzivisei even kana mune mamwe mabasa amuchazoda kuitirwa in the near future munovaona vanhu ivava. Toda kungotanga nekutenda patiri panapa panonzi paVillage Gardens. Amen. Tine vakati pavenue inoi ndo vaita futi nedheko yamuri kuona yakaisonaka kudai. Ndo vakati pavenue futi zvese nekuita dheko iyoyo. Regai tingovaomberera maoko nekuvatenda. Ndofunga tese tadya ende chikafu chacho ndofunga maona kuti ndechemhando yepamusoro. Toda kutenda veAuthentic Cakes and Catering. Amen. Ndo futi vaita keke riri panapa rakaisonaka chaizvo iri. Ndofunga vazhinji taroona kuseremoni. Havana kuita vega, pane vecake zone. Ndo vaita rimwe keke riri this side iri. Tikuda kuvatenda nemakeke akaisonaka ivavo. Then isusu hatingazvitende kozi tagara ibasa redu. Tisi tiri kuita video filming nephotography. Toda kutenda media houses ari pakati pedu. Tine Herald yambenge iri panapa. Tine H Metro yambenge iri panapa. Tine PA system iri kurira zvemhando yepamusoro. Ndofunga tese tiri kuchikoka makumbo nekutamba panapa. Right, ivo vanonzi veMark 10 Investments ndo vari kutiridzira muno mumatiri mureception. Then kuceremony kwataita makuseni tine inonzi D Entertainment ndo yatiprovidera PA system yatashandisa makuseni kuceremony. Regai tingovaomberera maoko. Tine vasikana vakachena zvisingaita ava ndofunga makatarisa ikoko muri kungoona kushambidzika kwavakaita ende zvikuratidza kuti ya vangozvipfekera ipapapa. Right, toda kutenda veBeckys Boutique neWedding Center ndo vakaprovide mawedding dresses akapfekwa nevasikana newedding gown rakapfekwa nabride wedu. Regai tingovaomberera maoko. Masutu evakomana hanzi nemumwe epe ekutanga akaprovidwa nevanonzi Queen Alice. Ava vakatitengera masutu evakomana zvese nesutu yagroom. Regai tingovaomberera maoko. Yechitu vari kuti vakazviitira vega. Regai tingovaomberera maoko. Tinotenda. Regai titende vapfekedzana maring yaya tiri tega tatisingakwanise kumatenga. Imhando yepamusoro anodhura zvisingaite. Tine Excel Jewelry ndo yakaprovide maring yaya. Regai tingovaomberera maoko. Ma-MC atati nawo makuseni ndofunga muwacho mamona nekutamba panapa. Toda kutenda MC Confess na MC Lolo vari kuti mhanyira basa iriri tiri tega tatisingazvigone. Regai tingovaomberera maoko. Vasikana vaitwa makeup makuseni. Toda kutenda anonzi Miriam inonzi Makeup by Miriam ndo aita vasikana makeup na Wasu ndiye aita bride wedu wake up. Regai tingovaomberera maoko. Musoro wake aitwa naanonzi Bells anoshandisa rekuti hair done by Bells. Regai tingomuomberera maoko. Tine motikari dzauya nevachati. Imwe yacho yaprovidwa nevafundisi vekuBlessed to be a Blessing Ministries. Vane benzi yavatiprovidira nemwe Eugrand yatakura vaperekedzi zvese nemuchati. Regai tivaomberera maoko ivavo. Tine Excel Jewelry yaprovide imwe benzi futi yatakura vasikana. Toda kutenda even maartists atimbira makuseni kuceremony. Tanga tine Fame Faith neVoice in the Wilderness. Regai tivaomberere maoko. Marriage office handisi kuziva kuti vachiripo here but regai tivatende nebasa guru ravaita. Vanonzi Pastor Mulambo vanobata vari kuSDA Church. Regai tivaomberere maoko. Guest of honor vedu vabva kuOffice of the President and Cabinet. Tiri tega izvi zvaitiremera izvi but vakuru vatitsigira ende zvaitawo chiremerera. Regai tivaomberere maoko nekutitsigira kwavaita. Toda kutenda even vari kutiitira live streaming. Tine veZimbo Live vakabatana neiyo inonzi SlyMedia zvekutoti ipapapa ndiri kutobudawo painternet natsana mbobudawo painternet ndiri kutobudawo. Toda ngovatenda. Regai tivatende tivaomberere maoko nebasa guru irori. Toda kutenda ndofunga nyaradzo maudzwa. Nyaradzo yakatisponsor zvikuru pane mari yavakatipa vakati vakomana mhanyisai basa kuti zvinhu zviite sei kuti zvinhu zvipame. Toda ngotenda Nyaradzo Group. Toda kutenda veKen Chris
tine ma-wedding cards. Ndofunga munhu wese panapa kuti apinde, vamwe tabudisa ma-wedding cards edu. Regai titende vanonzi Ken Chris ndo vatiitira ma-wedding cards. Regai tivaomberere maoko. Mvura dzatanwa maona dzakabrandwa zvemhando yepamusoro-soro. Tine dzimwe mvura dzakaprovidwa tine Ken Chris iyoyo. But tine vamwe vanoshandisa zita rekuti the water guy ndo vakaprovida dzimwe mvura dzatanwa. Regai tivaomberere maoko. Toda kutenda specifically tine mukomana watakashandidzana naye akatitsvaga mukomana yeyina naGreatman tichitanga kuronga muchato. Tine mukomana anonzi Dennis anoshandira kuHerald. Akaita kuti basa redu ripfave. Akati advertiserawo muchato iwowu zvinhu zvikafamba. Regai titende futi ndofunga atendwa weekend akambotidedza kuStar FM kuti titaurawo nhau yedu ine nhau yemuchato iyoyo kuti vanhu vaite sei vapindire vatibatsire. Regai tivatende vanhu ivavo. Toda kutenda veDay and Night Security vatipa magadzi. Ndofunga vazhinji tauya nemotikari dzedu kwadziri ikokoko dzakachengetedzwa. Regai tivatende vanonzi veDay and Night Security. Ava vakamira naGreatman ende ivava vanoda kutendwa nevanhu vakuru. Regai ndingovatenda hangu sezvo ndiri panapa. Ndoda kutenda baba namai Bwanya nekumhanya kwese kwavakaita nemhuri iyi. Zvanga zvisiri nyore, zvimwe zvacho zvairwadza, pamwe pacho vaitobudisa mari dzavo. But regai tivatende baba namai Bwanya nekumira naGreatman. Regai tingovaomberera maoko. Tiri kuda kutenda mwana we the legendary. Toda kutenda choreographer wedu Gringo akatibatsira pamasteps. Regai timuomberere maoko. Tine vanhu vakatipa mafood contributions kuti ndivataure ivavo nguva dzedu ndofunga dzamhanya, but ndichangoti mhanyei. Tina mai Munetsa vakatipa 20 kg dzerice. Tine Flora Vichitara vakatipa 20 kg dzerice. Tina Senator Malinga vakatipa 60 kg dzerice. Tina Great Hope inonzi Great Hope Funeral Cover SA yakatipa 50 kg dzerice. Ndofunga tese tadya mupunga. Tine 50 beds dzehuku dzakabva kuna mining ava vari kuchandwa vari ku Northern Island. Regai tivatende ndofunga vari kutoona live ipapapa. Tine beef yakabva kune inonzi Rivet Farm ndo vakatipa 50 kg dzebeef. Tine magreens atakapiwa neinonzi Champion Farm Produce yakatipa mamwe magreens neAcres Farm Fresh Farm. Then Authentic Cake and Catering vanga vachibika ivava vane magreens avakaisa. Cooking oil tine Munetsa akatipa 10 liters. Madrinks toda ngotenda ladies vakatitengera madrinks. Tine maspices atakapiwa neinonzi King Spices. Totenda futi inonzi Beastyle yakatipa homwe yayo yakatipa 50 US. Yakati vakomana dirai fiyo muite sei mufambise basa. Vanhu vacho vakawanda vabereki. Ndakutopedza zvangu. Regai nditende maartists ese auya kuzosapota Greatman. Regai tivaomberere maoko. Ndofunga panapa pari kunakidza. Hatisati taguma, hatisati zvaperera panapa, but regai tivatende ivavo. Toda kutenda specifically. Ndofunga muri kumaona ambotamba mukomana ari kupiwa keke uyu. Toda kutenda baba ano vari kumhanya zvisingaite. Tatinavo last time. Regai tivatende zvikuru baba ano nekumhanya kwavari kuita. Bridal team munotendwa zvikuru nesupport yese yamakapa nguva yese iyoyo, even sacrifice yamaita kuya kuzotamba masteps iyaya. Vabereki ndinokutendai zvikuru. Inini rangu basa raperera panapa. Mwari vakuropafadzei. Ndisati ndabva ndinoda kudedza varidzi vepanapa patiri panapa namboti panonzi paVillage Gardens. Regai ndingovadedza baba varidzi vepanapa vangotaura mashoko mashoma. Regai tivaomberere maoko. Ndo vari kufamba vari kuuya ivavava vane nzvimbo yakaisonaka. Ndanchingoona vamwe vanga vachingoti nditorewo selfie panzou, nditorewo selfie. Regai tivatende Mazita vabereki. Ndokutendai mese makadini mese makorokoto Greatman, makorokoto nemudzimai wako. Ai ndozoguka rurimi kuda kutaura zita rako iwe. Ndinoda kutenda zvikuru. Nguva inei inguva yakanaka, inguva yekuti munhu wese ari kufara. Ndinoda kutenda Tiyo Events nanhasi unoyu haasati atora mari yake iri kunoku $10,000 US. Haasati aitora nepamusana pekuti ndakamuti ukaona venue yakanaka kupfuura inei ndokupa $10,000.
nanhasi achiri kumhanya haasati aiwana venyu yakadaro muSouthern Africa. Handina kuti muZimbabwe, ndakati muSouthern Africa muno ukaona venyu yakanaka kupfuura inei tokupa $10,000. Nanhasi ichiripo musefi haasati aitora tindo events. Saka tichaadvertisa zvakawanda seiko kana ma-events manager akadai nana Tiyo vachitadza kuona imwe venyu yakanaka kupfuura inei. Pano ndipo panzvimbo ndikuona hangu vakomanawo magirazi avo anasitana nevamwe vakadaro avo vakomanawo amene kwanenge vachitenderera uko vachitaurirwa kuti kwakanaka vasingauyi panapa. Saka ndinoda kuita vakomana kuti kana mukaita kana zviya musakanga nokuuya pano. Greatman ndokutendai nekuunganidzai vakomana ava zvinonakidza zvikuru. Tinoda kutenda vamwe vese vaisa effort vese izvi ndokutendai zvikuru. Mwari ngave nemi.